Vedara ini ndoda kuti murume wangu andibudiro pachena nekuti akandidzingidza kumandauri kumba kwavo achiti achandida nokuti ndiri ngomo, asi ini ndagara hangu ini ndine mwana wangu hwana, iye haana kubvira amboita mwana, saka ati ane dzimwe mhuri dzake dzaanadzo. Vanhu vane shamwari handida kubudira pachena Sorry, madzimai angu chimwana asi urikuona dzimaiwa kurega kugara kwakaita kudiro pachena pano zvaona zvikuvanetsa mukagara zvakanaka kumba wei takagara zvakanaka imi amai zvanzi nomurume wenyu takagara zvakanaka komuda kubudirwa pachena pai Pamusoro hatinombogara zvakanaka. tichitaurira Hatinogara zvakanaka nekuti bva ndakatanga kugara nemurume wangu kubva 2020 kusvika 2025. Saka then mumashure aiti ndakangomubvunza chete kuti ko pei iri kupi, aibva totanga kutonzvenga kuti wandibvunzirei zvekusada kubvunzwa, akutonditsvagira nyaya. Then aiti akauya kana kuti kumba kwekwe pakafa vabereki vake, ndakabva ndanzi handi tinogara mumandarweni, vandaenda unogara ikoko. Ndaenda unogara ikoko kumba kwako kwanga kusina kwekurara, ndairariswa mudhainingi naiye. Ndabva ndati mudhainingi. Ndichiraswa mudhainingi bva ndati inini handikwanisi kuti inini ndiri muroorwa, ivo vaningi wako vari kurara mumaspare bedroom, ini ndiri kurariswa mudhainingi. Newe hazviti. Zvikanzi ngatidzokere, chidzokera kupi kubhindura unotsvaga imba. Ndabva ndaenda bva ndotsvaga imba. Saka tiri ipapo ndobva ndadzoka kuno kubhindura, kunokuta kugara kubhindura. Iye murume wangu uyu akabva adzokera kuchikoro kubasa. Ari ikoko ini ndabva ndazoona mafambiro ari kuita kuti kumba kwako hachiya kubhindura, ndobva ndateera kumaundarweni. Ndasvika ikoko akandoona ndakarara mubedroom amai vake, abva andilaita nekatochi. Andilaita akabva andoti bvatura gumbeza bva ndanorara mudhainingi memwe. Makuseni kuma5 akabva amuka abva rowa bhosvo abva aenda, handakanozomuona. Mama wake bva wafona bva kuti ko chiedza auya wani, ko iwo uri kupi? Zvikanzi ngaapfeke zvinhu zvake aende, ini handigare nemunhu asina chimbereko, nemunhu asingazvari, ini ndane mhuri yangu, nditone muchechi nevamwe medhemu vanoticha kwaruwani vandanavo vanonzi medhemu manyushi. Saka inini mukadzi handichada. Ndobva tatomboedza kugadziriswa nevakoma vake nanambuya vake, amai vakazvara mai vake. Mukomana akaramba kuuya, akazouya papaya achiti naswe ikoko munhu enga aendomba kwavo. Ndakati kweni kumba kwedu ndodzokera sei? Iwewe fambisa protocol yako kwamboya nayo pakutanga, unondisiya kupi kumba kwedu? Zvikanzi ngaende. Iwe handabvira ndamboita newe mwana, ende inini handabvira ndaroora kumba kwenyu. Ndobva ndati aiwa alright, zveshuwa ndakabva ikoko nchibatikana bva ndaya kunoku, bva ndangoitawo process dzangu dzokuya kunoku kuti ndifambise nyaya dzangu nekuti gupu rairamba kundipa. Saka pandakaya kunoku paakangozva chete taenda nosamonwa mapepa mumandarweni, ndopaakatanga kuuya achinditi ndikukumbira uregerero. Saka handisi kuziva kuti adzoka nemwoyo wese here kana ndezvekuti angaona samonwa. ipapo zichova pakatadzika, asi uregerero ndangukumbira. taurisa saka imba yako yagadzirwa musamonwa Aiwa, ndozvazviri kureva nokuti wo dai akauya kuno mukadzi wachiuya kuno waifanira kutenda samoni ndorazoita manje kuti iwo imba yako igadzirisa mweya china yanganiteverawo pakatadzikwa ipapo. Kana kuti akubereka here, akugara here. komana wangu wachitaura uyu apo Anotetwa nematezi. Mazama kuenda kunosiyana yako. Otherwise pangabe mkubwa mwana na mwana. Mwana chipo ndinobva kuna mwana. Saka mazama nenge mchisiyai. Ndio mazama nenda kupunzwa zaira ama yao. Saka alipunzikana na mimi kusiko. Saka ini ndimo tondo problem. Otherwise wakati yeye kuti ndekwa nyika mwaso wewe. Saka gapinza mzalise mkazi. utaurira pasi pasi Taura zvinonzwika asi pasi hatikuti sisi uyu mukadzi ati waona samoni ndopawakuenda ura kuti zvino masevhisi ako ese wakuenda kuira kuti zvichibva zvanyorwa masevhisi ako ese wakuenda kupindura here kani mukadzi wako hongu ndakuenda kupindura. aka izvi zvatoita sedare tinokupa nguva
kungotarisa mai danho rino harinopara tokupai nguva kuti inini kana 2 months pa2 months ipapo tomboona kuti zviri kuifamba negwara here kana kuti pane zviri mukaona zvanetsa kudzokera ku Aseka Asekereza. kusekerera Yendo kumanya yapera. Amai mabudu wakashina kai. Chapedza zvi. Budu wakashina anzi kubuda. Mukora pindura. Anda bwa pindura. Ai ma advice yapa kuna makurukoti. Andamba ingatsinge. Bati kuti zvisifambe ngoyo uri. Bati mama shoko chengetai. Wozozonyana nawo mangwana. Saka zvikazvino kuti ndingandi inonosaina mina inokuchikira kazi zvakanaka. Amai munotarisawo mukuru wenyu Ari kuzotora kerei. Thank you.